Yo, what's up guys, welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time make a panel, please subscribe, comment, share, like. Njimboino, ndakauya ndiri pa 0%. Kana nchiti 0% kazvarawa kuti pane panga pasina kana changa chiripo muupenyu hwangu. Amen. Kubviswa kumusoro soro kusvika pasi. Ndaishanda senzou. Ndingati senzou, but ndaishaya chandaibata nemaoko angu. Amen. And ndoda kutenda Mwari wenzvimbo ino. Ndichika last, ndakauya last year muna May. Paiparidzwa nyaya kuti quit whatever that you are doing, chaunoziva kuti Mwari havasi kukuropafadza. Tine zvakawanda zvatinoita. Ini ndaenda kuchechi, kuna kuenda kuchechi nekunamata, zvinhu tu zvakasiyana. Ndaenda kuchechi ndichito hosta ndichita zvese, but ndichimadoro at the same time. Saka ndakaona kuti ndaishanda Mwari vaizvibvisa. Nekuti pane zvandaiita zvakanga vasingade. Amen. Saka ndoda kutenda Mwari naprofeti. Shoko iro rakandichinja zvekuti kubva muna May ndaitogara murume wangu anhasi haana kuya. Ndaitotengerwa kuti igeni mbokutengerai kadoro ndikuisirei mufiriji. Amen. Nekuti ndaitaura kana ndakanwa. Asi ndoda kutenda Mwari mufiriji mangu hamuchagara doro. Ndakanga ndazotamba nevamwe vanhu zvinhu zvakanga zvaenda pazero sezvandiri kutaura. Ndoda kuti nditaure chokwadi kuti ndinunure mwe munhu ari mukati meimba ino. Ndakanga ndakunzi basa rangu rakatadza kufamba nekuti une manjuzu uri pauri. Amen. Ndobva ndatoti ndega. Ndobva ndati kuti ichokwadi. Saka semunhu unenge waomerwa nguva inogona kuti pamwe ichokwadi. But deep down semunhu anenge achida Mwari ndakaona kuti izvi hazviite. Asi ndakatanga kunzwa murumu mandaigara mandorara mubedroom angu kunzwa fodya yebute iyai, but musina munhu anoputa bute. Ndikati regai ndimbotrai. Musoro wakanga wakutema zvokutema zvezve zvekuti handina kumvura ndakariputa upenyu hwese. Ndine 40 years. Ndobva ndati regai ndimbotiraya kuputa. Nemurume wangu yaso close ka ndobva ati chimbotengei kana muri kunzwa muchinzwa kurida. Ndobva ndatoenda mbva ndanotenga. Before ndauya kunoku ndakatanga kuona prophet paFacebook. Ndandine maproblems hama dzangu. PaFacebook paipai ndakambotanga ndichiti kunodzoswa varume nehenga. Ndoda kutaura chokwadi kune mumwe anotozviti ari panapa. Ndobva ndati ndiprofet. But ndakangoshinga ndikati no. Nhasi ndakuita decision. Apa ndanga ndine $3 mubag mangu. Vandati kune kalastborn kangu tiri kuenda kuchechi. Tasvika panapa ndakasvika ndikatoti regai ndingogara. I was so skeptical kuti ndauya kuchechi here. But ndoda kutenda Mwari. Shoko rakasikonangana nezvandaifunga. Vaitonge vari mupfungwa dzangu so. Wobva watoti wakagara ipapapo une zvauri kutofunga. Ndikati asi vandiona. Apa ndaitotya kusimudzwa. But ndinakanga ndauya panapa. Ndakaramba ndichiuya. Ndaiuya zveshuwa. Because ndakaona miracle ndisati ndasimudzwa. Ndakabva ndazononyora. Wiki rero randakatanga kuya ndakabva ndatanga kuverenga ndisina fodya. Ndobva ndatanga kunzwisisa English yayo. Ndobva ndatopasa academic yangu ne 6.5. Ndobva ndatoti Mwari makanaka. Ndikati saka uku ndokwandaa kuenda. But paitoya kanegative mind kekuti kwauri kuenda uku kwako. But ndainamba nchinguya. Ndaiti ndikazvifunga ndakavatarisa kuti munhu waMwari here. Ndakagara. Chiyeche chinenge chakuteera chekuti iwe usava nechibreakthrough yako. Ndobva ndati regai ndimbogara. Ndapinda umu. Ndakatanga kunzwa zvinhu kukwachuka mandiriso. Ndainetseka kuti murume angari epileptic mwana aigona kuita kana 4-5 months asina kuenda kutoilet. Saka zvinhu zvaindiremera zvekuti handidi kunyeperai. Unonzwa kuti kwaita ng'anga yakati. Ndoda kuti zviporese mumwe munhu. Kwaita ng'anga yakati unoenda uri mwana mudiki kudaiso. Kunze handei chimboendai. Ndaitopiwa mari kunze ndei pane kwatanzwa kunobatsira. But ini ndaiti ndikasvika imomo ndaiti ndodzirama idzi. Hakuna zvinhu zvakadai. Saka vaibva vatonditi imimi imbosumukai. Ndototi ini handisi kuzvinzwisisa. Ndobva ndatogara zvavo. Saka ndasvika panapa ndakaona Mwari. Murume wangu aita maattacks now and then. Handidi kunyeperai. Ndane authority. Handichatombotya. Kana ndikatoona zizi ndotorudzwa kuti iwewe. Handidi kunyepa. Pano pana Mwari. Chaita kuti ndisumuke nhasi. Mwana wangu akuenda kutoilet. Anototaura kuti mama ndaenda kumashops uku ndichinzwa kuita puu. Aisanzwa. She is now 10. Aisatombonzwa. Aingozviitira akagara. Saka ndoda kutenda Mwari. Ndauya pano ndiri pa 0% yefinance.
Munoziya kuti ndiwe mai ndiwe baba iwo mai baba vacho zvino zvobvasha homa futi baba ndakutendai ndakatanga kuita zvekubika sadza munoziya kuti first week ndakauya panapa baba vaparidza futi zvikanzi ndoda kutaura nemunhu ari panapa unogona kubika madonuts kana kuti mabuns munhu obva kuno kublawayo kuzodya mabuns ako ndaingoti I receive. Because ndakabva ndatendeuka zveshuwa kwete zvekutamba zvezvi ndaingoti I receive. First week ndakabika mva ndatengesa 2 maplates munoziva kuti toshanda tese nemurume wangu because of that condition ndakangoti taiti tomhoresana kudaiso toti chibaba isusu tinokuti chibaba kana tiri kubasa kwedu toti chiborera Jesu wangu zvinofadza sekunge uri pane chibaba nhasiso hei pane song yaimbwa namunyaradze kuti hapana chandinotya nekuti ndenge ndina baba nababa mirako chibaba isusu tinoiimba nanhasi taingoti tikaona tatengesa 2 nhasi tofara tofamba netsoka kusvika mutaun pamwe togara kubhuti kusvika kubasa nekutaun but ndoda kutenda mwari next week yacho 10 next week yacho 50 next week yacho 100 pamwe zvaiti maplates ani ndadaro mba ndatirega ndichenge calendar because ndingaa ndatenda ndatenda zveshuwa ndakati calendar ndoidawo ndobva ndanyora tine 2 weeks here tapinda munzvimbo saka vanhu vaingouya vachionaona vekampani hombe ndobva vati ha munobika zvinonaka can you manage 300 plates iwe chimboisai maoko kuna Jesu usaite godo kabusiness kakwe kakakondokaridiwa nemunhu wamwari ikako ari kutokada munhu wamwari amen ehe that's jeika ndakati 300 plates imagine nemapoto emumba unobikira but handina kuramba ndakati yes we can manage ndobva zvanzi alright takukuchai chimumbotiitira imagine kuti tine 2 weeks chete tamboseva vanhu 18 takabika nemurume wangu da kutenda mwari mari yakapinda muakaunti bva yamborasika zvadaro bva yaita takabva tatotenga equipment yedu mwari vakangonza kampani yekuti tikwanise kutenga zvatinoshandisa tapedza ipapo vanhu vaiva kungouya ezvinezvi macontracts ka mamwe acho akutongouya ndino ezvinezvi taking over ndiri kungoti mwari chokwadi ndakutozivikanwa